guys ka nyaya yezvikwereti yanetsa kune vamwe maniswa. Nyaya yechikwereti nyaya yechikwereti yanetsa kuti zvekutamba. Yanetsa nyaya yechikwereti. Vamwe mani vanetswa nayo nyaya moona chi guys. Nyaya yezvikwereti zvoda kuti indongoti kana watora chikwereti chemunhu wakwereta munhu mari chawakwereta ita plan udzosere nenguva. Koza mumwe anovhara manje tatora chikwereti havachadi kudi kudzosa. Vanozosangana neumwe munhu ozosanganawo nemushurumbi mungoziva type yemashurumbi kuti havana kumira mushe. Chaitika ndechekudaiwo guys. Pane kavhidhiyo karipo. Kavhidhiyo aka munhu anga achiti chiri pamari yangu hauchadi kudzosa mari yangu. Saka ndane nguva ndichikuti mari yangu haufa, mari yangu haufa, iwo hausi kuda kudzosa mari yangu, uri kundivhara. Munhu uya ane chikwereti uya abviswa hembe dzose guys. Kukururwa hembe dzose. Hanzi bvisa hembe kusvika mari yangu yabuda, ngaibude mari yangu. Abviswa hembe pakusarwa nependi chikanzi bvisa, ribvise pendi ro. Kusare usina kana hembe uchadzidza kuti handivhariwi inini. Ungandivhara mari yangu iwewe. Guys. Zvikwereti guys ngazvibhadharwe. Ngatisavhara vanhu kuzi unoona zvekutamba rafu manje. Sezvaitika pana Manavo. Komana uyu musatamba guys, musatamba nekubviswa hembe. Hembe kubviswa dzose usara uri naked. Saka ndazonanga kucomment section ndione pfungwa dzavamwe ndinzoti vamwe vachiti chii. Vakomendawo kuti chii panyaya iyi. But vanhu vazhinji havana kufara nazvo nezvekubviswa kwehembe. Ndichangoisa mascreenshot modi moverenga muchionawo pfungwa dzavamwe dzavachitaura. Vati saka zvogobatsirei kana wamubvisa hembe. Mari yacho inozobuda papi. Vamwe ndo vachitaura kuti iwe wabviswa hembe chitomukweretesawo chipendi womukweretesa. Guys nyaya yezvikwereti inonetsa. Indongoti vanhu bhadhara chikwereti kana watora chikwereti chemunhu chidzosewo nenguva. But woye kuzokururwawo hembe iwo iri serious hazvizodiwo kudii. Hazvizoitiwo guys zvinhu zvinongozonyadzisawo kumunhu wacho ari kukururwa hembe. Sando nyaya ndauya nayo nchiti anoda kavhidhiyo kacho. Tinoonana kuWhatsApp. Ndokupai vhidhiyo. Nongoti andikudawo vhidhiyo yemunhu akururwa hembe wechikwereti. Ndotokukandira ndinonoki. Ndinokanda mavhidhiyo. Thank you guys. Nesupport yamuri kupa. Chiti kune vese vasati vasubscribe guys. Nevose vakasubscribe. Thank you nesupport. Much love.